Kana uchangotanga kuona this video, ndinokumbura unyore comment section kuti rest in peace. Kune mukadzi uyo afa nenzira inorwadza. Kusubscribe pa this YouTube channel mahara. Uchabatsirikana nema updates kubva pano pa Trari 263. Nyaya yendoenda obatire mzuva ranhasi inyaya yaitika iko kunonzi kuGaika Mine kuKwekwe. Do kwaitikira nyaya iyi. Ndinokumbura kuti tizotaura zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Muno muZimbabwe, munyika yedu yeZimbabwe, vanhu havachatyi kuurayana. Upenyu hwemunhu hwakufananidzwa nehwehuku. Vari kupfudzana pachavo. Nguva ino yatiri iri kurwadza. Yasatanism here, chii chiri kuitika munyika yedu yeZimbabwe izvi zvanyanya. Nyaya nezvemuzuva ranhasi ndati yaitika iko kunonzi kuGaika kuKwekwe yemukadzi uyo akanhongwa musi wa1 October akafa. Asi kufa kwemukadzi uyu ari kunzi iye akawanikwa akakuvara paruoko rwekuraiti. Pachidya pake pairatidza futi kuti paita zvekurohwa panga pakakuvara. Ari kunzi iye pane body part yake iri kushayika. Ari kunzi anga asina muromo kumusoro washayika hausi kuoneka. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Tinenge tisina tarisiro izvi yekuti hama yedu ichazofa ichipondwa kana kuurayiwa nenyaya dzeusatanism. Ndokumboita zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Macases aya ndiwo anyanya munyika yedu yeZimbabwe. Mapurisa ari kuzama kushanda nepese paanogona napo kuti awane information yekuti chii chakakonzeresa kuti upenyu hwemunhu uyu huparare.